Kwazosvika nguva yekuti tivhote hanti. Hatidi vanhu vasingavhoti. Munoziva munhu wekuvhotera hanti. Unofanira kuvhotera munhu anoita upenyu hwenyu nani. I'm not going to say both sides. But the key thing is everybody must vote. And kuvhota ikoko hanzi uchanoita chitupa. And tinokundisaka munhu wese ngaagare aziva kuti ane chitupa chake. Kana une mwana wakuziva kuti anenge ane 18 years next year, chinogara wapambira mwana iyeye kuti aite birth certificate nechitupa. And tinokundisisa. Pamusoro pechitupa uchazoda zvakare inonzi kuti kugara. And tinokundisisa. Hatida kutaura kugara pazvinji nekuti tinogara constituency. So all you need to do is to fill in an affidavit kuti I sadzai ndinogara panhamba you can drive or and tine magweta edu ari kutibatsira anenge achikubatsirai kuti muite proof of residence. Proof of residence yenyu kuti igashirike kuZEC inenge ichizoda chidhudho chanonzi commission of oaths. Asi munomuziva kupurisa gwetachi asi tinavo vedu vanotibatsira. Saka please make sure kuti wafila in proof of residence yako wadhindirwa pamusoro hanti. Kuita kuti ZEC painozotiudza kuti munhu wese nguva yekurejista yatanga tigare tiine proof of residence yedu. Kana usiri kunzwisa kana uchida kubatsirwa tinawo magweta anotibatsira, tine mavolunteers anotibatsira zvakare kuti unyatsokuchidzidzirwa hanti.